President Emmerson Mnangagwa has been urged to retire panguva ine achinzi he must pass on the stick kuna Vice President Constantino Chiwenga panguva inoi kuti arambe achimusapota pama-ambitions ake kurana the 2028 elections. Zviri kuonekwa kunzi on the ground ndo zviri kuexerciswa ne the ruling party ZANU-PF havasi ku-executa that plan, but panguva ino kuri kuonekwa kunzi they are trying to extend their rule beyond 2028. Sanapinda mashoko ari kuda panguva ine anonyatsa kuonekwa kunzi people they no longer want the president. Panguva ino subscribe or like on the bell kuti pamusarurwa anoposta this picture our own Zimbabwe leaders Vice President Constantino Chiwenga pamwechete na President Emmerson Mnangagwa sitting in the Politburo kudanyira chiti it's time to pass the baton to retired General Chiwenga, the President Mnangagwa, to step aside and support General Chiwenga the 2028 presidential race. Retired General Chiwenga remains the only candidate who has all it takes defeat Nelson Chamisa in 2028. Ndo mashoko anobuda nyoko panguva ino naChipo Musaroro ari kuti aiwa kunyange zvazvo opposition panguva ino iri kuonekwa kunzi it is now dead. Panapa munhu anoonekwa kunzi is best fit to contest my 2028 elections muZANU-PF neVP Constantino Chiwenga achionekwa kunzi nekusapota kwaari kuita kuti nyika yeZimbabwe isimukire achiuya achiabolisha corruption panguva ino achistopa achisign end to zvigananda anouya panguva ino achiti the economic test panguva ino pamwechete nekuma-citizens zvinonyatsa kupuruvha kuti aiwa VP Constantino Chiwenga is best fit kuti arane for this. Tudziye mafunguro enyu muri Zimbabwe moti kudii pamusoro pe this suggestion. Pindai comment section medu mafunguro enyu, subscribe or like, chete on the bell icon.